vanhu vane maziso but vasingaone. Zvoreva kuti vakaita sana mai Magara takatodzamara taenda kwana chiremba. Woudzwa kuti eyesight yako haina kumira zvakanaka. Kana madekwane hautokwanise kudriver because haugone kuona. But tine zvatinokupa zvinokubatsiridza kuti ukapfeka unogona kuona. Hallelujah. Zvinoitwa nana chiremba venyika ino. But it's very possible kuti wapiwa maziso nana chiremba anowedzera kuti uone utadze kuona. Netafambira inyaya yenyika imwe yavaranda. Hatisi vanhu venyama ino. We are in this world but not of this world. Are you hearing me well, servants of God? Tine mudzimai ari kunidzwa zvakanaka here. Netaverenga inyaya isiri itsva pakati pedu. Nyaya tinonzwa rudzi runodiwa naMwari runonzi rudzi rwekwaIsraeri. Rudzi runonzi a chosen generation, a peculiar nation. Rudzi ruri pahati yaMwari. Ukanzwa Mwari vakuti rudzi randudi naro, ukaona wadenhana naro, wabata mboni ya Kristo, ndopakatumwa ipapo kundotaurira mumwe munhu. Nekuti kune vanhu vanofamba naMwari but vane maziso asingaone. But vachiti ndinotenda kuna Mwari, ndotenda kuna Baba une masimba ose, ndotenda kune Mukwe zvese. But when it comes to the things of the Spirit, they speak about the things of the Spirit, but they don't act about the Spirit of God. Andina chipi chandafambira mukati memasikati ano. Nienda kufambira ndekuti mama mune maziso anofanira kuvhurwa, baba mune maziso anofanira kuvhurwa. Hazvina basa netitle zvandafambira pano. Nekuti tinonzwa kwakanga kune muprofita muguta. Muprofita ainzi Elisha ainzwa Mwari, aifellowshipa naMwari. Kuna kuti it's very possible mfundise kuti munogona kufamba nekereke imi makadedzwa sasaduno, but mune vanhu vamunoti vanofamba nemi but musina the same core business. We are tired of this type of worship. Ndochinamato chatanacho chevanhu vanopfeka mauniform but vasina kugamuchira Mwari nemoyo inoperera, chevanhu vanotora zvigaro but vasina kumutenda nemoyo yakaperera. Maziso ako ngavhurwa. Saka it's very possible kuita gosa anofamba nemi. Bye-bye. But maziso manje akavharwa. Saka tinoti kana makuronga masangano akadai so, munoita mutsipa wokutaura zvakawanda kuti kubva kuZimbabwe kumukwidza ndege mukagona kundichengeta makazvitarisa. Saka zvakanakira kana uchifamba naMwari tinozosara tauya kuservice ndaudzwa zvepano kuzvida kana kusazvida ende hapana zvamunondiita nekuti wendinaye mukuru kudarika ari munyika. Elisha was a prophet of God. Elisha was a servant of God. Mama nyaye chinamata is nyaye doctrine. Kugara muchechi kweku yakareba hazvireve kuti muna Mwari imini. Tikire boda uya kunokorekta church. Taneta nevanhu vanofamba nemaziso akavharwa. Kupfeka uniform zvinoti muna Mwari imini. Get away Satan. Munohura makapfeka uniform. Munopomba makapfeka uniform. Munoita zvisizvo makapfeka uniform. Parikamba tashaka mahara. Tina vanhu vanondifunza Sadoni kuti wati ungopinda UMC. Akati zvanzi nemashumirira kwaide kuUMC. Ndikati ndama. Saka Elisha akadedzwa naMwari. Ane murimwe raizisubordinate rake raifamba naro, raigara padhuze naElisha. Maikuru if you are not careful, seko ramunofambidzana naro kuti muri ruwadzano mese, muri meshe but hamuzvimeshe. Saka rimweni zuva Mwari vairamba vachivhizitira munhu waMwari, vachitaura nemunhu waMwari, vachimuudza zvavanoda pamunhu waMwari, kudzamara zvasimudza hasha zhinji dzinokusumukira mukereke kwekazvitopadza zvikumba nasitakurowa dzemuchechi pasevhisi nevakuwa muchechi. Hasha zhinji dzinosimuka mukereke hadzisi dzekumusha kwenyu, ndedzeiwawana ndinotenda kuna Mwari.
Satan anotsama kana uchiratidzwa zvakavanzika zvababa tofanira nemadhimoni akanimaka tisingazivani pandinokuziva imese because zvababa hamuzvide mune mekingdom yaunoseva handina basa newe but chinokupfeka ndo chandafambira panapa kunokorekta kuti chiite zvakanaka saka vanogara pasi kuti kune munhu atishayisa mufaro kune munhu atishayisa zvekuita toita sei naye Chenza nyaya iripo hapana kana ari kuita makuhwa asi kune anofamba naMwari kune anonzwa Mwari wekuti kana akufamba Mwari vanomutaurira unoziva kuti pane mariva unoteverwa pane hondo dzinokuronda but kana uchifamba naMwari padzinogadzirwa Mwari anokunzvengesa kana uchifamba naMwari uchivipa naye nguva nenguva zvombo zvingagadzirwa but Mwari they will make him scatter nekuda kwekuti anokuda saka zvinonzi pane ndo pakasimudza hasha ndo patinoverenga patasvika pachapter 6 verse 15 and 17 zvikati zvinonzi vakauya vakakombwa vakarara dzimwe hope if you are not careful usiri mupresence ukakombwa unonyura mama marariro enyaya nekusagara mupresence yaMwari vanhu vanopinda madrugs makatemba mama mukasamwira muri mupresence yaMwari patikuonera kuti mukomana chiri kurara but chakasonwa nekuda kuti Psalm David anoti ndine vandinotumira vanokutarira panguva is a God who does not sleep nor slumber unokuvhumbamira saka Elisha ari kutorohwa nehope but timu rina Elisha riri kumuka mangwanani zvikanzi mumangwanani vakamuka vakanotarira panze avhura winda kunati kune hondo yasvimuka pari kutarira hondo anokanganwa kuti tine munhu waMwari I know the plans that I have for you plans not to harm you but to give you a future not just a future Lord but a future full of hope ndo patinonzwa profita Isaiah akutaura pa60 akuti arise my God my Father ukanzwa wedzwe kuti arise it's coming up from an angle yekuti get up stand up warara kwenguva yakareba pawamukira pakuda kumuka apa you need to take action ndopanosimuka otarira panze obvamati vakakombwa nehondo vaSiria vauya in full force ndauya kundotaura nemwe munhu mukati memasikati ano ane vaSiria vekumusha kwake vakamukomba vanoteera even muCape Town kuti mari yako yaunoshanda yevamwe inoshanda but when it comes to your finances inoramba kushanda pane vaSiria vanobva kuZimbabwe vanoronda tsoka vanamuronda dzimba vekuti vanorati hauna chaunobata vandinodisa zvinoitwa muranda anoti avhura kunze anoti aona anodzokera nemeseja whose report shall we believe after yauzonzi mwana harowe nekuda kwekuti kwaita vaSiria whose report shall I believe after ndaona baba vatorwa negirlfriend nekuda kwekuti kwaita vaSiria
Chiro chikuru kupira Simba pane maripoti akauya pamakareceiva ripota yekuti mwana hazvina kumira zvakanaka, pamakareceiva ripota yekuti mwana amitiswa, pamakareceiva ripota yekuti zvaramba. Kune vanhu vakangoenda ngwenda badai kunotsvaka mudzidzi akaita saElisha anoti paanopiwa ripota is not shaken by what they are saying. Dai kunotsvaka vamwe amai vanoisa zvipikiri munzeve, zivei zvekunzwa mama amairasira ndekutora zvese muchizvinzwa muchizviisa pamwoyo, ingomhanya mujawe wako Mwari vachiita zvese. Kune vaSiria vanogara muchechi, kune vaSiria vekuba, kune vaSiria vanokemba chekanwa kuti anofamba nemunhu waMwari vanabavana namai. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Kuna anotinda our God who does not sleep nor slumber. Kuchema kunogona kuvapo, hondo inogona kusimuka, vapanduki vachivamo but hatidzokere kumashure. Uri kuona here kuti zvaunoona zvinokukonzeresa kutaura? Come on. Hey, famba Zion, famba. Munhu ataure zvaasina kuona ndo zvaanomeditate upon it. But book inotaura kuna Joshua, book yemurayiro iyi ngaisabva pamuromo pako. Meditate upon it day and night. But ndinanogeas vari kuti vari kubuda uchiona vaSiria uvoti wakumana zvinhu hazvisi kubuda zvakanaka, mudzinza ndini ndega ndingorimo, hapana kana chinobuda. Saka uri kuona kuti zvauri kuona nekuti meso kana asina kuvhurwa unoona zvisingagonekwe. Meso kana asina kuvhurwa unoona kutya iwewe. But remember, Mwari havana kuti pamweya umpwende. We were given the spirit of power, not the spirit of fear. Saka ukaramba uchiona fear unoda kunzwisisa kuti kana ichinge yauya, also the one who is in me is greater and mightier than the one that is in the world. Saka Gehazi anokanganwa kuti anofamba namunhu waMwari. Tine vanhu vari pano mangwanani masikati ano vakatopfeka mauniform, vanotenda pachipostora, vanovimba naMwari. But vaSiria vakauya, they forget that they are Christians, they forget the God that they worship. They speak about God but they don't believe in the acts of God. They speak about God, they are so doctrinated about the UMC, but the acts of the Holy Spirit, they are zero. Mwari ngavagadzire kereke inofurwa meso, vanavamana namai vakomana nevasikana tatamba nechinamato. Kune vanhu vanoprofita vachiti mama mufe makavata mari, imi mukainzwa meseji inoropa hana toya munorarira mazuva ese kuti kuna tete vakanga vasina chino, kuna tete vasina kumbodriva. Saka kana nena handidrive ndo meseji yapamoyo, but inodisa zvinoitwa naElisha. Nometa kuti meseji iri kuuya ikutaura kuti kudii. Ndakagadzira chimwe chikanvoska chine nharo totogedzera kuti mai vane nharo vekutotara kumusha kwenyu iwewe hakuna kana mwanasikana akarohwa. But vangu vakabuda mudumbu rangu vandakatakura 9 months, handina mwana anoita rombe, handingerekere kuti Satani afare, handina mwana anopidzwa majuzu. We are now in the month, entering the month of August. Yenya mavuvu nekuti kwatinobva kune vaSiria vanodeterera vachita vachitora mazita edu vachimaisa mumbiya vachita hapana chinobuda. But inodisa zvinoitwa naElisha. Don't worry about your family.
Just pray, woman of God. Pray so that their eyes may be opened. Pray, man of God. When there's a man to pray, there is a God who answers. Tina Maria no pitika na mata. Arambe akanyara. Come on. Asiria wanatsike kupecha. Kuti kana tsike takukomba. Vanokomborerwa hawaimbike. Vasiria vanetsike kupecha. Kuti kana mazuva afamba hazvichabuda kuti aende. Vasiria vanetsike kupecha. Kuti hapana chinobuda. Ndinomira semuranda waMwari. Pane zvakaprofitwa paupenyu hwako. I stand as a servant of God. Karika talamukayana Yesu. Lakaba. Vasiria. Musami pombe mesela. Baba makangira, baba makangira. Shongo ni bali mai. Vasiria vemuchechi. Vekuti ende unokuwa kuna chaku. And the manifestation of grace. Malikana kuna kudila nevasiria. Anoti parikutaurwa izvi. Andikona chinoingeja prayer. Vasiria vachiti hatirorwe. Prayer chinotaraka padashi. Likaparia matoka. Rekepepekatia mahaya. Vasiria vachiti hazviite. Girls, gara zvakanaka muchechi ichechi yesimba. Girls, iyi chechi yepower. Girls, dzikama iwe. Haikona kuya nemashoko asina basa. Iyi chechi yesimba. Kana vauya vasiria ndikuzviziva. Vasikuna kumufundisi maingida kakawanda but nguva inokwana. Yezokwana ndopandauya. But pandakauya pacho makaita munyama kuti makadenza munhu anonzwa Mwari. Sambondione ndakanyarwa ndakati zimoti takafanana. Mauniform ndo dzakafanana. But patinogara kwakasiyana. Parakati yabahari. Chibaka. Yauchibata urove tuone. Saka, azukoya the message. I'm not intimidated by the message that you bring to me. If you come with a bad message to me, I know what it will do for you. Ndakukoreka dzimememba dzemuchechi dzinohumana zvisina basa. Ndakukunyamatira mukati memasikatano. Munotaura kwamusina kuswera. Ndaiwita mvakira ndikati do me a favor kundikwidza ndege. Let the church know the truth. No, guys. You are not doing me a favor. Even my demonic church, listen to me. Those that want to take me to UK, whatever. Kunyangwe mukavara pota wekuti ndisawe ku Cape Town. Mwari vane assignment yeku Cape Town. Goa. Saka ndakati kurana. Udzana ikoko kuti andina memagara musikunditira favor kuti kwidza ndege. And I will repeat. Yes, somebody. Garai nemari dzenyu dzendege. We preach our Jesus. Because nyaya iripo ndekuti kuna ana girls vanoti tikuona kukwidza munhu ndege uye koparidza ngapinde pabhasi. Ini handifambe ndega kwandaenda kwesisadu nhongo anoziva ndikanzi kungoti amagara tinokwira ndege tiri 5 takananga kuministry. If I want to preach for money, I could have stopped this thing would die. We are going to correct him money. Papa. Where's the total was Mashoka kwenda kamanzwa. Pawakataura pa private ndinokwa address pa public. Saka azarikuya ne message kuti takombwa. Munochitorere chimukadzi chemusoro ready kuti chiye kuchechi. Because you want to worship with your demons. You don't want to be exposed. That's why you don't want people who are gifted in deliverance to come and minister here. Especially Hebron. You just want people who ushers you with the motivational speaking. Elisha
Gehazi varikuya nemessage kuti takombwa. Elisha arikungodzosa message imwe chete. Uyu musvinudze ivo. Ngasvinudzwe meso awono. Language yakunditaura chiti ari muchechi anovimba kuna Mwari. This is not the language that we speak of our kingdom. Tine vanhu vari pano vanoti vanotenda kuna Mwari, but language dzavo hadzisi dzaMwari. Mama mukaona paita hondo, book not when an enemy comes in like a flood. God is raising a standard. God is raising a standard of what? A standard of prayer. So that they might repent. May they arise from this wicked power. May they arise from serving the gods that are not the God that we worship. May they stand up. May you rebuke this type of worship that they want to bring in the church. May God raise a generation of prayer. Mama, daita heartbreaker. Unotaura mazwi kuti svinudza imeso. Aona umwe Boaz wamakadzira. Takikutamira tunozva kuti zvimoko. Kunogadzirwa mabenzi. Benzi kafa uiendese kuToyota. Unoiendese kuzimoko. Kuzimoko zvikanzi yakuwara mabrakes. Zvikanzi no yakuda kuchinjwa suspension. Havanotora masuspension yekuToyota. Vanonotora suspension yekuzimoko. Because zimoko ine maparts akawanda. Ine ma-extra parts. Ekuti tikaona kuti yaponja pa-exhaust. Inonotora imwe exhaust pipe yotanga kuisa imwe nyowani. That's the kind of zimoko ichiva nema-parts sanu. What more about our Father who is the creator of everything? Kuti pakanga paita hondo. Pauya masoja akawanda. Ukaona hondo yasvika. Unoda kudzoka neshoko raMwari. Uchinoda kuzvidzwa Mwari. Rimwe nezuva pane varanda vakanga vakombwa. But ndinonzwa zvichidzi uri mumwe wedu here. Kana kuti uri mumwe uya. Anoti ndini mutumwa wehondo. Achangobva kusvika. Kuna kuti pakasimuka hondo. Itsika yenyu kuti simudzira vatumwa. Vanondirwira hondo. Nekuti kurwa hakuzi kwedu. Tinorwirwa naMwari. Mwari ngambosvinudza meso ako. Mwari ngambosvinudza meso evana vako. Mwari ngambosvinudza meso eripoti yaunayo. Mwari ngambosvinudza. Vhirai meso tione. Vakataura kuti hazvibude. Kunyange kwayoke mutaunhu uchazungaira. Vhurai meso waone kunaka kwaMwari wandinotenda. Vakataura kuti marriage inopera iyi. Unoda kuti ndiregedza tinamatire vhurai meso. For shoko raMwari for what the Lord has joined. Let no man put asunder. Vhurai meso vazive. Vachataura kuti vana vangu vanaita marombe. Kukombwa nevasviriya. But shoko raMwari ndichadzidzisa vana vako. They are the head, not the tail. Vhurai meso vaone. Challenge yatanayo. Ndeye vanhu vanoziva madonzo. Kuvhura shoko raMwari. Anokurembeka chichipfekedzwa ipa. Bvunzai timu reuku kuti donzo rerwadza. Saka kuona tichi kumupa victory. Chari kuziva ndechekuti handina chandinotya. Kunyange vakakutuka handitukike. Kunyange vakakushora handishoreke. Nekuti ndiri mwana weshumba. Shumba yerudzi rwaDhavhidhi. Saka vanotaura vaSiria vamukomberedza more than a chariot, more than 10,000 people. Vakagada munhu one ane bodyguard one. Saka unoda kuti unzwisise the type of your anointing that you carry determines the type of warfare that comes upon you. Matanura. Hausi kundinzwisisa. Ena nobvunza vakomana vangu vari mugomba. Vakandwa mugomba reshumba. Hamupinzwe vanhu vasina chizono. Mama mukaona musati makutaura musati matanga cheprayer. Musati. Mukaona musati makutaura muchiri kure nekunamata. Wotifambe. Ukatifamba unotitaurwa. Ukatifamba wotitaurwa. Ukatifamba zvakabonererwa. Ukatifamba zvozoda kusvika mahoni yatangawa. TCA tiite zvemahoni yatangawa. Takazviona zvichipatara. TCA takanyanya vanopinzwa. Vakomana vanopinzwa mugomba. In a den of lions.
makazara shumba but ukaiverenga zvakanaka bhuku taira noti anomuka achifunzwa naNebukadneza kunzi wamuka zvakanaka here zvikanzi the angel of the Lord came and shutted the mouths of the lions. Angel hapana kunzi angels unoverenga bhuku chimhani ndosaka kuti message ikauya unotsamba saka ari kuti the angel of the Lord one mutumwa auya akavhara miromo yeshumba dzakawanda and it made peace with me kuti masoja akakukomba vari kubheja kuti achife chakaroorwa ichi vari kubheja kuti achife chakaita ichi vari kubheja kuti pana basa rinowanika vari kubheja kuti chinodzoka kumusha but mutumwa umwe chete pazvikwako zvekumusha kwenu mutumwa umwe chete pamweya wamanjuzu wemucape town mutumwa umwe chete ndiauya akabata miromo yeshumba shumba dzakandikomba saka hondo yange isiri hondo yehwana but dzanga dziri hondo dzakakura but mwari vanotireleasa one angel for a specific assignment to deliver Daniel against the odds of the lions, against a day of lions. Ndiri kutaura kuti kudii mangwanani ano mumasikati ano pakanga pane rudzi rwakakura vaSiria vaifamba vari vashoma hakune hondo inokuronda. I wish the Lord could open your eyes so that you may see the warfare that you are in, because until when the nyama neropa mama but we fight against the principalities, against the rulers and the powers of darkness. Saka hondo iyi chimweya chinoperera mumweya hatirwe panyama but chinoirovera muprayer. Ndosaka Elijah akuti Gehazi achiya nemessage. Elijah akuti I pray that the eyes of your heart, I pray that the eyes of your understanding may be opened. Mumoyo mumoyo mune maziso ukamuona garara unofunga moyo wake unofunga mumoyo chinotangira mumoyo kuda kuchiataka zvinotangira mumoyo kuti kuda kuisa blessing zvotangira mumoyo kuda kumurwadzisa saka pachiri kuvhura chiri kutanga kuona hondo yakakombwa ari kutanga kuona maSiria but opportunity yeminana haasi kuiona. Tiri kutaura kuti kudii kwerwadzano for the sake of the next preacher that is coming. Mukaona madenza areka kubva kuZimbabwe for the sake of the opportunity that the Lord has opened. Ngapafurwe meso evamwe vanhu vanozwisisa kuti muranda ari kupinda muguta is not just an ordinary. I'm not here to campaign for myself. Maziso zvaanoona ndo zvinoditemena kwatula kwenu. Saka Elisha akati ndikatoteerera message yake hapana kwatunoenda. Takatozongoitawo zvimwe zvimenharo pachitima zvakati Jesi namaito wake zvishoma ende kune zvimwe zvimawhatsapp group zvakavhurwa zviri private zvisina macheya kamuchindongesa chifoni chavo saka Elisha akunamata kuti you know what uyu meso ngavhurwa kereke yakavhurwa meso hainetsi kufamba nayo kereke yakavhurwa meso hainetsi anarume verukodzano vakavhurwa meso kana dzimba vanochengetedza mukaona hondo yasimuka baba usina kuita zvakanaka hatirwe nenyama mama hatikandire maplesi kuti idyai nhasi munozvionera ikoko mudzimai akangwara anovaka imba yake oga achivaka nemaoko achipwanya futi nemaoko Vurai meso aona anotuka vana vake kuti irombe batipo pana dhokotera vurai meso aone ende iye wacho akatukwa ari pana kungochema ndakatukwa asikana kokupinda mureya kurambwa nemunhu hakusi kurambwa naMwari. Zokuronze zvakanaka ndati kurambwa nemunhu hakusi kurambwa naMwari, kurambwa nebasa hakusi kurambwa naMwari, kurambwa nedzidzo hakusi kurambwa naMwari, kurambwa nechechi hakusi kurambwa naMwari. Svinudzai meso aone, svinudzai meso asangane nemi, svinudzai meso.
let there be this, but we have forgotten the power that has been entrusted to you by God. We thank God for Jesus Christ, for he was nailed on the cross. Access to enter into the Holy of Holies. Don't say a revelation at the tower of Saduno. With the Pakashay Pamwechete, and a Gona Kufura Bukure Simbiso, with Samara Kauya Manakomana, Kodai Temanemari, Tianika Itina Matira, Kodai JP or Akasisira, Ramataikano Papi, Komeri today Taikana Kanaka, Ramataina Okupi, Koma Isut Snapupasa, Taita Yopeno, but they couldn't Yasha, they are Katipa access. We find the opportunities. We see what God is about to do. After this revival, you begin to understand what God is about to do in your life. You are crying. Inside, munenyenze kutaura bati mwari ngavapofura meso kunyangwe muri mumuri munotarisirwa kuti ndimi mune yese. May God open your eyes that you may see the opportunities that the Lord has bestowed upon your life. Mwari ngavapofura meso yekuti tione zvakagadzirwa naMwari. Mwari ngavapofura meso kuti pane rekodi yeupenyu hwedu. Mwari ngavapofura meso yekuti tineu yevhisa zvakaitwa kuti mbiri yaMwari ionekwe kuti tanamata kuna anonzwa, tanamata maseo esanorunda, tanamata mabasano wamika, tanamata vanavedu vanororwa, tanamata tinobata mari, tanamata tinorapa, fura imeso. Taipimi wasilia yawinayo mukati memasikatano ndiri kungotsvaka vashoma mwanangu, ndiri kungotsvaka vashoma mumasikatano vanobvuma kufamba naMwari, vanobvuma kuti Mwari famba ineni. Hadiziya kuti vaSiriya vari kugadzirwa paupenyu hwako vakamira zvakadii. Ndovhura meso ndizvisire Mwari. Ndovhura meso eshamwari dzangu. Ndovhura meso ekereke yakatarira. Arise, your light has shine. Arise, your light has come. It's time to shine. It's time kuti chiedza chionekwe.
hapana kana kako ndikatarisa sisi lake vakadzokufeza kusvika ndikatarisa kuba hapana kana nechako vasiri ava mama whose report shall we believe? We believe in the report of our Father. We believe in the report of the one who is able, for we know with him all things are possible. It can be possible with men, but not with our Father. It can be possible with men. We thank God for Jesus, for he was nailed on the cross so that we can have life and life in abundance. So we can hurry and abundance kungitakura. This is a gone kutaura. This is a vesima nisirirago. This is a shikone and abundance bereka. Mwana maskadiano. Bana mwana ndakushinutwa meso. Mama kana mchinge mashinutwa. Mudazota ndifambe ndiri ndeka. Andingapofamba ndiri ndeka. Kune dutu la kanyekopa. Kune rasiri ya larugumana. Kune zune kutaurwa shakawanda. Kune mapilipsa alikusimuka. Kune makauta alikupitwa manaredu. Kati mwariwe. Doshinu za Yesu. Doshinu za Yesu. Doshinu za Yesu. Our destinies are not determined by the sins. Our destinies. Wapo behondo. Ashokuti marapeza nesu. Ondo inopela ne ondo. Jikazela isha na mata. Dopatino buku ukaiverenga zvakanaka pasika nako pasipana ukaiverenga zvakanaka. And the Lord opened the eyes of the servant Gaius. Come on. Ukatokufamba na Mwari. Ukatokuona Mwari wachita. Andisikuta kukereke. Isakungumvira Mwari. Tinepa takambosvika panga pakaoma. Takaona mukuru waMwari. Siya pane pavanoya nesimba. Zvekuti dzvaka zvatinoona ndozvinotaura kupfuura zvatakambopfuudzwa. Itsika yawakaipa yekuda kukunyararidza kuti usaremembe zvakamboitwa naMwari. Mama mune pamakatogoyambutswa panga pakaoma, but ruoko rwake rwakasvika. Kana rudzi rwaIsraeri dziedza rine parakamuka mangwanani richikuona pane zviudza zvoti hatisasenwe nekuti tasenza. Pane nyasha dzinoburuka dzinomeka sure kuti he will supply our needs according to his riches and glory in Christ. Kune nyasha dzinoshimuka dzekuti kune vanovimba naye will never be put to shame. Gehazi vuma kusvinudzwa meso. Zvakasinga muradzikwa dialogue wekutaura Gehazi kuti nyaya Gehazi chii chaurikutiitira. Nyaya chaisikubuda kukurukura pamusoro pazvo irikubuda kukurukura kureya. Nyaya chaisikubuda kutaurwa nezvayo mapu iyi mukaenda kumhuri uya kufa makamugona nokuti chaibve mahore dzemazano dzine nhare. Language nesaizi yako chaichai. Mama anokuudza kwausina kuswera pokuti unodzorwa wakadundurira netemperature. Akakuudza kuti mhai amugezere pafyuwa ukazvitariswa unosikagezi. Kuti ukange wazviudzwa vaSiria vasimuka unorova mupureya tichikontrola zvinhu mupureya. Elisha haana kutaura naGehazi. Anoti Mwari wangu ndinokusvinudzai meso aone. Tine zvinhu zvatoda kunamatira mukati memasikati ano. Pureya yedu ndeyekuti ndosvinudzai meso. Kereke ibona paikuendeswa naMwari. Mumhuri mamuri imomo ndosvinudzwai meso kuti muone Mwari kwavanoda kukuendesai. Whatsoever that you are doing, may God open your eyes that you might see. Arise, your light has come to shine. Yanguva yekuti chiedza chivhenekere. Dima ringavapo, but joy more is coming than morning. Vadikani vanavana namai, vakomana nevasikana. Chiedza chikasvika, dima rinotamba. Zvakanaka kana zvichinge zvasvika, zvakaipa zvinofanira kutamba. Dati Jehovha kana vachinge vanamatwa nehondo tinofanira kuteramira. Kana tichinge tanamata kuna Mwari, kuna Mwari anonzwa vanhu agere pachigaro chaMwari. Haana akambosangana nemumwe Assyrian ainzi Penina, the revivalist who would come at a time of prayer. Kalapaya Penina airowa ma-strategic plans ake patime ya prayer. Tirikutaura nomwe munhu mangwanana masikati ano anoti paanenge akuda kuadvance prayer, vaSiria ndo pavanosimuka. Panoda kuti mushandire Mwari ode ndo painouya. Panode muadvance prayer mwana ndo paanoita musikadzwa kuita kunge zviri kunamata kusvikira hanya
Pastor Chigem. Ya ichada kutaura napenyu. Enda ichada kutenga mashuka apenyu. Irikuda kuti ndimboenda pamberi pechigaro chaMwari. Asi aichanda language haisi kuda kukonza kuda kupinda pamwe kunorowa ikuda munhu anonyengetera okuti kana apinda muprayer hanyarare kusvika paita saini yekuti takuona kusvika taita saini yekuti faith yasimuka kusvika taita saini yekuti takuzoti mafukidza dumba akutsvakwa kusvika paita saini yekuti pane sifi ratadenzerwa kuita vyo kusvika paita saini yekuti pane basa ragadzirwa mabasa angashayikwe kumwe parikwete kuna baba vedu. He is the creator of the heaven and the earth. All things were created by him and for him. Saka kwa Mwari hakuna chinoramba. Kana Mwari wafunga kutikilea new season, hapana nokona kuhimiza. Kana Mwari wafunga kutikilea zinyarara, warowe wa prayer. And chaos, his eyes were opened. Paka furwa meso, no paka tanga kuona. Kutipanya machariots of fire. Wasika nana mai, tirikereke ye moto. Our God answers by fire. We are covered by chariots of fire. Oneka simuka, zavo zavainazo. Padisusu tinezedu. Zekutikana tiketa kompra neondo. Kune vaduma with the chariots of fire. Wanataka kuonekwa walipa mabisa. Wakatasha mapea. Yatinozwe chitaua. Kuti maziso hake. Anenge murazo wemoto. Wakatana pakwayana. Pakabisa jena. Murazo wemoto. Maziso akatanira. Amaburitza moto. Tine watumwa nofamba neso. Atifamba tiriteka. Tirikereka yemweya. Tinofamba nemweya. Tirikereka yemoto. Tinofamba nemoto. Our God answers by fire. Zviri kutokutya haufuna kuzvisa because chavaimukombera ndechekuti tikamusiya uyo anotikwadza chaunokombera ndechekuti dzinza rese munogona kuitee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 e
appetite pavana vako vachiwanira kumwe, but when it comes to your children hakuna mwana anotemerwa nyore. Saka in other words, zvauri kutya iwewe wasiriya wauri kutya vanotokutya. That's why they speak about you behind your back, because they fear you. They know the type of God that you know. They know how powerful you are. They know the type of God, the power that you have. Saka they will speak about you, but kereke yaishiwa kuti arimatira anototyisa zvakuti they can't contain us. But the way munotsvaka makudzidze tine rimwe strategy rebhazuka ratakuda kuroma patakupinda mupera. Tunangotsvaka munhu haize kunamatirwa ndeye kunamata. Jesu anokuringiroenda asi ndinokusiyai mweya mutsvene achakudzidzisai kunamata. Saka kana usina mweya mutsvene inonetsa, ndosaka tinoti marwiro amunodziita ndeye kukurumidza. But kana muinaye anoti zvichinge zvauya unotisimbisa uchitikudza pane chimwe chigero. Takuda kutonamata mukati memasikatano. Handisi vangu vane vasiriwa ndandiri kuprofita wamasikatano. Handisiwe hondo dzakakukomba kumusha kwako. Handisiwe hondo dzakakukomba mukereke. You are on the verge of giving up. Pamwe pacho wakuti zvechigaro zvacho ndakuzvisiya. Mama, run your race. Tasvika kudenga, we are going to be answerable. Ende mwenye umwe achanomira nezvake mama. Panenge pasina ruwadzano, panenge pasina cheerleader, panenge pasisina. Mai Jesu vachanomirawo nedzavo. Jesu vari mumutsetso wavo, mufundisi vari mumutsetso wavo. Mumwe nemumwe sekudaro kwakaita. Munhu achibvunzwa kuti pawakaona vasiriya wakaitei. Yes. Handinenge yakakura ichikuira. Ndakangotarira. Toda kukumbira simba mukati memasikatano. Where there is a man to pray, there is a God to answer. Hondo dzedu dzinoperera muprayer. Hana anova prayer ndopakairowa zvekuirowa zviya zvokuti vanhu vakadzamara vaona kuti aiwa kuna Mwari. Paunobuda panobuda pasina saini kuratidza
kuti pane zvaitika but tatifambe panooneka kunzi wanga uri mupureni saka chikomana chinovhurwa meso to an extent yekuona kuti pane macheros of fire tine vatumwa vakatikomberedza parevival ino pane mumwe munhu afana kukomberedzwa mama mukasakomberedzwa nevatumwa hondo yamuigone you need the energy from the almighty god simba rekumusha kwenyu rine power zvokuti ukaritenda rinokukurira but ukatenda kune mumwe chete ari pamusoro pemazita ose anoti akadanwa haasiye zvakadaro. I pray that the eyes, that's why you hear Paul mushure mekunge ari munhu aitofamba namwari akambenge ari type yepersecutor church sezvatinongoita kungoti zvedu isusu hatisati aitirwa nyasha dzekungovharwa maziso but nongoipersecute hatichongoipersecute persecuted the church big time but mwari vafunga kuti nekuti for God so loved the world kana ndiana anotadza tine murevereri kuna baba vamuona ino ndo zvandakaneka pasi zvekuti mhombwe dzipone dzekuti vanotadza varegererwe ichechi inosara yakabatira mukutadza denga harisari rakabatira mukutadza. That's why you saw kuti paari kunamatirwa Elisha would have prayed kuti what type of amabhera did you give itype ipi mwari yamunondipa inoti inofamba neni but anotonamatwa kuti kusvinudza imeso he is a very compassionate God uri kubabata ivo uri kutoda pekutorivenja but Elisha he just prayed to God, open his eyes. Maziso amweni wakatsamira ino notitengera matenesi titumire wadhu rekupetuma kumatenesi akachipira ndio acha unyarere nematenesi naiwe iwe ma 50 rand 100 rand ene ndo pane breakthrough saka kuona kuti ukafamba netimu isina kuvhurwa meso auimbe nehono yake saka Elisha prayed kuti mwari idofsvinudza meso ake azaone nekuti tikaona tese taakutaura one language we speak one language church yekuna Acts it was in unity but meso kana asina kusvinudzwa mazvake yes handiziva ndoprofita kugara pano ndotodzimboza but kana kereke yekuna Acts ichitanga they were in one accord in one love they would share on what they have imi mutori kuno muri tinotenge toti muri family but unotozoona kuti muri kuno ku Cape Town kune vasiri family Elisha aigona kutongoti type yamakandipa mwari mwerowa andofamba naye but akainamatira kuti ngaasvinudzwe hatida nokuda muchecheso ngaasvinudzwa aona azive mwari hatida nobva aiwa unobudire muzivo svinudzwa meso tifambe pamwe chete forwadzano toda kupika tiri vashomari ngava musi unodaipadzaati maitwo machengopeika vanhu vese tatsirei kukuramba takamabatira vanhu vasiri kupinda opai vachazogonosangana namwari wakudenga nekuti access kayekupinda mudenga ukavanzwa kupfeka kudharawa mamwe unoti ndo vanogara najesu padhuzeka matinosaita masangano matatu here matinogobika here kuketarima asi kana atikumbokonei muchibika koiwo masangano zvawo masangano zvawo mamadenga kodailaitengwa nemaridenga kamwe tairipinda neiko tairitenga neiko denga inyasha iye akatora nguva yake mari iye akanyatsoronga Jehovah mupe saka kwaona Gehazi wamupiwa haasi kuda kunzi abude ada kunzi asvinudzwe meso sandinondikati kotadi kungopa munhu wese kana zvimabhanire zvapei kozvakuohura akapfeka ane utsvene because uipi hwacho hwawa
join form. Shinura meso hivi. Vipi kama inajenga hivi? Hizo vipande mazita akasara kaipa baba. Akazi kumbao. Apa mutenda kuti munhu wacho kuno kuzvakatooma mama. Kubvisa masazi chechi yekuna x ayainamatira kuti vanhu ngavabve yaiti svinudzai meso kana meso asvinurwa we become one body of Christ. We love one another, we hold one another, they would share with whatever they have. Magospel inandakuenera kuti receive ikorere kuti ita munhu kwayo girls svinudzwa meso taizviita tisati tapinduka saluni nesuwo taitombodaro tisati tapinduka vakambopinda masangano matatu makuru ende unengochuziva mutemo weuna unoiziva kupfuura bhaibheri kusvika mwari vazokupa revelation yekuti mama kudenga hakupindwi ngemainfu kupindwi nenyasha ngemabasa saka zvinonzwa upesomo vatakuda kunamata handizitaipe vasika iwo usina kupfeka usati tsamwire zvisina basa kune zvimwe dzashara shoma tafiri kuti tikabvisa mabhani mabheuti kudai tichinoturika pane vanorwa vachiri kupora dzasara shoma zizhinji dzacho ukadziturika zviri kutowedzera dzasara shoma. Yaititsvage Mwari tikatina masikatano. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things will be added unto you. Taipiwa siri here ngoda kuti usvinidzwe meso kuti uzive kuti ari maoko mukuru kufura munyika. Izvozvo mwachatotadza kuuya kuchechi nekuti makarambidza sitendi vana maikuru vacho anotaurisa apa unenge wamutaura kuexecutive wobva wazobuda uchinomudza zvokunzi zvakati asi ndonenge wakamataura zvinodzwa meso ivo uri munhu wekuziva akamboenda kumusha takawanda elisha anoti Mwari svinidzei meso usabudisa vamwe muchechiwe chechi ndeyajesu kana akaifira umwe chete ari worthy to be honored. I pray that the eyes of your heart may be opened. I pray the eyes of your understanding may be enlightened. Arise, the light is come. May the Lord enlighten your heart. May the Lord enlighten your eyes so that you see properly. Kana pane maskills po aita Mwari vanopa vanozomuvhara omboita mazuva vozosangana naye vachida kudhila naye vasangana naye ndiye Paulo watinonzwa weminani akuzogona ndinonamata kuti maziso enyu avhurwe. Ndinokumbira kuti mwoyo yenyu maziso emumwoyo ngaagone kuona. Ndikutsvaga vashoma patakuda kunamata. I don't know the type of serience that you have. I don't know if you are girls. I don't know if you are Elisha. Because we are all called as believers of Christ. We have been given access to God. Because of Jesus who was nailed on the cross, we are now sons and daughters of him. Saka zvinogonekwa nababa vedu nesu wacho taakuzvigona. Chirungu chemedza handisi kuchiziva. Choda kuti unyarara ndizive. Chakakukomba handisi kuchiziva. Asi ndauya neumwe chete anozvigona. Wokuti tikange tadana zita rake tisiye takadaro. Ndiri kutsvaga vashoma patakuda kunamata. Pasi pechika Basi